andina kuti vakachena chiri pamwe chete here handina kuti vakachena uchikuvada here kana uchipeti Karena ini pasien, usia tua, pasien tua itu salah yang nombor di, usia tua itu, pasien nak yoga sih kasih kalau tua itu, kita usia tua itu lewat, ada pas tidak ada, desa pun usia masih ada, cincin kemudian, wagai desa, kan wagai. Anda ada sih. Yo boleh nanti. Si, saya boleh nanti. Rakatora zvinhu pane ukada vakatera kumusha vakatsvaga munhu kana kuenda sabu tadzimai wauya kuno takura zvinhu tanga mabvunzaniswa iko tauchitaura anzakana akambata paangachadzimai andai maigara muchiita zvenyu asingadzaope Sausuda, mana sudah tinggal ke Jawa. Itu kan ini dulu sama orang itu juga. Ayo baik apa orang dari motivasi bukuan. Ini drive bukuan dari kalau cepet. Ya kita mesti dia sudah Samuwan, cepat pada gaji. Baba mfunga chakagadzisa nakumba. Ini chichango kugara nababa unoona zvimwe zvechibva ndatisina. Saka ndakatorawo inini zviri zvangu zvandakafana kushanda kumashure. Ndomudziya vataura kuti ndakatuta nenyaya yekuti vaigara vachitaura kuti zvinhu zvakatengwa nemunhu nemazviri munyumba mangu. Mazozoona wadagadziswa ndipani? Pandakugadziswa ndepekuti baba ava vandivana vangu. Baba vakabvunduka tikazivana vanotorana chikoro changu fanana nebhugwa rekukati vanoganda panze pachivana. Baba vanonditukirira zvikuti zvese agona kana chavamusiya. Baba vanonditi ndiri hunde zvakahura nasekuru vangu. Baba vakawana mari yavo vanoidyira muhura. Chandinowana pamba chete kura imane kuiwa natemberi. Yandinoshandisa ndikuita zvekunyora pasi. Kuzoita tenga madomasi kana kutenga pakati. Na uweze ndinoti ndechirwa chokuti kanga ndine mari yakati wandei ndogona kuitora pamuchisa kana kukana vangu. Baba vakanzwisisa poinde kuti takambobvumburana. Vanotora kana chavakandipa nemwoyo nekuwirirana. Ndokumuchakati changu. Patinombobvumburana ndopumuchakati changu. Saka ininiwo ndiri munhu ane vana vanoda kuchengeta. Ndakuzosvikira pakuona kuti mataurira vanoita baba ndeimbo sungunuka ndichiona kuti vachanditeerera here. Baba ava nokunga ndakanganaita pfungwa yekuti tigone kuyanana kwekuti ndikumbiro kuti ndiende kumushando. Nekuti basa randaishandawo inini rakanga risina kufamba zvakanaka. Ndakanga ndisina mari manje tichifambidzana. Kasvikirawo pakundinzwisisa ndinokodzera kuti ndigare naye. Ndakona sekuti ndinzwisisa kuti ndinogara naye. Asi nhasi ndinoona kuti ndakarasika nenyaya yekuti pandakadanana naye akanga asina chaanacho. Ezvinakutanga kundipanukira nenyaya yekuti munhu akuwana mari akuona sekusiri chinhu. Anosvikira pamutuka kana muzigogodzera zvakafanana nekuti ndingondipa pandakafanyidzana naye. Akaita mudiki kwandinofunga nemakore matatu. Akaingotiro zvakadaro.
nhasi anguti kuti mashogesi iwani saka tafambidza mataura zvenyu zvese imiwo muri kuti pakuda Chanangana. pasajanya Mimi mnaana. ndine vaviri Mai. Ilikuwa kipimo. Kama hata hivi. Vanopinda kutoyevana achiwana kuchikoro zvekuda mukadzi wako nevana kuchikoro kuti kuona vanhu vanenge vachikodzero kuchikoro unokwanisa here kubhadhara mari mwana womukadzi wako waukatora wakwamawanana mari yechikoro unokwanisa zvekuita kana uchimubatsira asina zvekuita anobatsira unokwanisa kumutendera kuti azove kuti basa remaoko rinokwanisa kuti akawana mukomana musangano unoona nyaya tikandei kuti handikuona vano vana vavo kana iwo ukavarambidza kuenda kumushanda iwo uchizoti kutofana kutotsera mari yacho vana kwavanenge vaiwana mari vanotowana kubva kunati kune anovapa mutemo kuti havatii mukadzi wako anokutadzirwa kuvapinduka chavo apataure kuti uyu kana adzokera kumba kwavo anenge akuziva vanopindura sei izvavazvi kuti ukamudzosera kumba chete pasina kutaurwa zvausingadi iwewe ibva wataurira pamberi pedare kuti dare ndibvisise kuti chichi handichii kumba kwangu iye achia asi vanenge vachiriritira upenyu hwani kana adzimai vachitaura kuti baba munofanira kusvika pamba nenguva vanenge vachiti upenyu hwani kupedza upenyu hwavo saka tingati mukadzi ari kumhako saka ngatibvisei shangu pamba bhozi kana mukadzi achitaura kuti baba usvike pamba nenguva anenge achitodziviridza dzimwe tsaona dzinozouya mangwana kuti pamwe ngapasvike vanhu vachifamba kuda mwana mazuva yakataurira mukadzi wako Kunguravegera ushoni. Tipambidzane nguva tichitongewa ugama muzazirai. Anozai. Mama tasaira ku. autori mudzimai wako ndiregerere ndikukuda ndiregerere Tasaira. Amazora. Muzora umbari. aiwa mwana ationasi Ungara ku. Ungara ku. tinogara kuchitete Mwachete. Tasaira tikora na muzvinga. Ndamusana mubatani rakagara nani. vamwe Aiwa.